Pane gore rakapera mwana wenyu Grace iye, iye wakashaya uyu e, akunziwo nemuzukuru wenyu naAnymore e, aiwa ndini ndakatora upenyu hwake e, anonzi akambouya kuno kuchibviswa mombe yanga iri mombe yeye yaibviswa musi wachona ah, mombe endai maona dehwe riri papo eh, eh. Mombe iyi yaiva iri yokuroora eh. Yaikuroora Giresi eh. Murume wake anga asina kubvisa kuroora mm. Zvino mombe iyi ndepaakabvisa mm. Mombe iye ndokubva yauya panapa yanga yakasungirirwapo mm. Ya zvino mombe yacho ndokubva yazourayiwa Ndo ndo musi unozonziwo e, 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 muzukuru wenyu eni anga adaidzwa kunzi auya haana kuuya asi akazouya muusiku akasungirira vanhu muimba nekunze kwayo. Kwete haana kumbosheedzewa hatina kumbomusheedza uyu. Eh, kuma maregerei kumusheedza muzukuru wenyu? Aiwa ah. mm. Ko ndakamboonana naye makore maviri aya. Amenoka. Aiwa ndapedza makore maviri aya ndisingaonane naye. Ndichiwara zvandakaita kusvika kugumina kwandakaita uko. Eh. Makore maviri aya ndisingaonane naye. Mm. Kana kwaanegara handaikuziva. Oh. Eh. Aizvi. Kana kwaaigara handaikuziva. Eh. eh. Ah. Ko anomukomana rudziko anozogara asinga asingati kuna ambuya mazuva ano ndiri pano. Aiwa. Ndauya ndakuigirai huku. Aiwa. Ndavhima handi anonzi muvhimi. Ah, Eh. aivhimira kwakareko aini kana kumuona. Oh. Kwazo kutaura Mwari anopona. Eh. Ya. Ah, ipapa ambuya mune mune makore mangani kwenu ekuberekwa? Ah, ndinaziva. Amen. Handiazive. Ko vanoti vanotaura vachinzwisisa vanoti makore enyu asvika papi? Kana toti makazvarwa gore ripi? Raive rehwiza here? Raive renzara here? Ah, handizvizive izvo. Hamuzvizive? Eh, abereki vangu ndovanoziva izvo. Ndovanoziva izvozvo. Eh, asi ini kwete. Eh. Handizivi. Asi zana mapfuura. Eh? Zana. Ah, kana ndikapfuura asi handirizive kuti ndapfuura kana kuti handina maseka kazvaaiwa taseka ka taseka eh, handizive kuti ndapfuura eh. handizive kuti handina eh. Asi ipapo makatotoreswa chitupa here chemuno muzimbabwe chitupa munotori nacho ah. Chakanyorwawo makore achakanyorwa hmm. Nhasi muchandiregerera muzukuru anovhunzisisa ini ndakanga ndiripo ka parufu rwaGrace Mamuripo eh kungoti pamwe hatina kuonana kana maiona maindiziva ah kana kana ndaingotiwo mudzimai uyu ari kufamba apo uyu achengetwa naMwari mota ehe ndiya ndakauya nayo uko mm. Mota iya yakauya yakamira apo yakabva kuazukuru vangu kuzonditora kuti uyai muende kumwana wenyu apa. Eh. Mm, ndipo ndakaenda uko. Right. Mm. Ipo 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 paye paye parufu paye paye ndo pakatanga kutaurwa nana ndingati ndana baba mudiki here vakatanga vachitaura kuti ah tiri kutongofungidzira kuti hazviita izvi zvekuti vana vanhu vashanu vaurayiwa pamba panapa ndi Anymore maianzwawo mashoko iwayo Ah, wendayanzwa ndakandichiteererei kwe ameno handina chandaimboteerera ndingakunyeperei eh, eh. handina chandaimakabatikana semunhu anga aurairwa mwana wake ndakanga ndakabatikana eh. Ndikapinda nepano mupurisa panzira apa fanike eh. Zvamukaita so eh, eh. Ndikapinda nepapa zvikanzi amai mm. Nasai kufamba mm. Muchazviuraye eh. Fambai mushe regai kuwa mm. Ndokubva ndafamba ndichifamba ndaizvinzwa eh, zvaaitaura eh, eh, zvino pane akanga akandibata handizive kuti ndiupiko uye uye akanga akandibata mm. Akandibata ruoko rwangu urwu mm. Ya ndichifamba ndikapinda mumba mm. Ndikapinda mumba ndikasvika paye ndikagadzikwa paye ndikachema ndikazvinyaradza mm. Asi handina kana chandakabvunza kana kuti nditi dzenhamo handina mm. Ndobva ndangonyarara zvangu ndokungonyarara kudai e, ndimi aitobatwa maoko kasi munhu ndimi mukuru ndimi afirwa e eh, asikana ya zvino izvowo zvizhinji izvo handina kana chandakanhonga kana ipo paye kana mashoko andakabata kuti ndibate handina mm. Pfungwa dzaa dziri kure ka handina kana pfungwa izvo zviye ndainge ndafa inini eh, eh. Ya handina kana chandaimbofungira asikana izvozvo zvamuri kundibvunza Tichizobva paye vaka vana vevazukuru venyu vachengetwa madzoka mazogara kunoku muri kungonzwa iwo makuhwa iwo kungoti ndianymore ndianymore zvinokurwadzai zvakadii? Ndinenge ndegara pano handifambe kana munhu anouya pano apa apa maona handiti maona mukomana wauya kuzowaperedza ndiwatouya ndatoshama ndati ah, ko ivo inge ikoko handione munhu Oh. Ndine kana zandinetsa ndeenzera mumba umu. Mm, mukitchen menyu. Mukitchen mangu ndeenzera guru ndeenzera. Eh. Ndikanzwa nzara ndobuda. Mm. Ndienda mumba umu ndotora upfu. Mm. Huni dzangu idzo madziona. Eh, eh, eh. Ndikuwa moto ndibika sadza iro pamwe handirije. Ramabika imimi? Eh, musuva ngodya chete so ndaguta. Uh -huh. Ndirega. Ipapo muchiri kutogona kutobika sadza? Ah, ko ndichitadza kubika ndingabikone. Ngauze ndibike. Kuna vanhu vamwe munofanira kunge mune tuzukuru katine tuchi Muzukuru aka ndakazomuona ata atakuwa. Akazouya otowana hanzvadzi yake. Eh. Zvikanzi chimbouya kuno. Eh. Iye muzukuru wacho ndana amai vakafa. Ehe, ana amai vakafa mukuru wacho akanga achigara akanga achigara kunoku. Anga achigara. Ehe, ndakanzwa nyaya iyoyo kuti ndiwo amaigara naye. Ndiwo akanga andipa mwana wangu. Eh, eh. Zvino akatowa. Eh. Ndiwo ndaigara naye. Mm -hmm. Zvakanakawo. Eh, aiwa, taigara. Eh. Zvino apa vakazomutora vakaona kuti akagara wega. Panapa aigara wega nemwana mudiki haasi mukuru eh. vakuru vane chawana eh, achiri mu waigara wegani panapa eh. Kana atokunda pamwe oenda kwana amai nenuko ndokunga atokunda kuti ndaremewa asi aigara wega panapa papaita masora muri kuona pambawo paigara munhu ndizvozvo ndizvozvo Ningirikini uyu pane mazuva azo azenge akungoti vanhu makuhwa achiri makuhwa vachingonzi uko kwakati kwaitika zvakati zvonzi ndianymore onzi kwakati zvonzi ndianymore imi makazombouya mukazombotorwawo futi nevemutemo ka makarwadzikwa zvakadii nekutorwa nevanhu vemutemo kumbosiya imba yenyu? Vakanditora vemutemo ka ndakati ko mhene zvavaona kwandiri vakanditora ndakaita masvondo mangani matatu Matatu naiwe muzukuru ndibatsiro masvondo matatu handiti masvondo matatu ndakati kubva kwandikaita uku handina kugara pano ndakangorara mazuva ayo ndokubva ndauya ndotowa ikauya mota ikamira apa futi yakandiwana kunzira uko ndiine mudziyo tatula zvinhu ndatuliwa neimwe mota iye ikabva yasvikawo mota yacho ndikati ah mota iyi yateera mumashure mangu yanzi kudii zvakati ndokubva ndakagara paye zvikanzi mama tiri kutsvaga nenji inorika zvitsva vakabva vadaira tete vangu vakati ah, vaisakura vaiva vari mumunda vakati vamuri kudotaura ivavo ndivo ava ya uchinongedzerwa imimi chinongedzerwa ndiri panzira ndakati ko zvikanzi ah, ndino vatatu vatiri kuda nakundida zvakati kumashure kwandabva ko zvanzi kudii zvikanzi tiri kukudai zvamuri kudiwa munene zviwana kumberi ndikubva ndanyarara zvangu midziyo yangu ndikubva ndatakuriwa nemota iyoyo ndokuya ndiisira mumba ini mumba handina kumbomupinda ndakamira pamusuwo apa apa tu muri kutaura maa muchiri kubva kunhamo kwaGrace kwaGrace asi ndizvo mabvunza ndizvozvo ehe ndokubva ndakati ah, manje mainga imi zvikanzi tiri kutoenda gadzirirai imi zii zvenyu naiwe amai mwana ndipo hembe tsvene handakutaura hembe ndakaenda nesiketi yangu imwe chete neshali yangu irumba Ndikati ndigadzirirewo, ndipo chari, ndipo chari nokuti iyeyo chari ikanga ndatonhowa ndinofuga. Undipe chari, undipowo juzu. Ndokubva andipa, ini handina kupinda mumba. Ndokubva kungobuda paye. Zvikanzi uyai mukwire apa, ndokubva ndakwira apa, ndokubva ndaenda. Zvino dzakakwirira kamota idzi makagona kukwira here? Aiwa, vakandikwidza. Oo. Vakandibata. Karamata, karamata. Mubva mapinda. Ida kuseka. Vakandibata ruoko vakakwira vaviri. Ndokuti mubate mubate ndokubva vandikwidza. Zvikanzi simbai munewa. Ndosaka dzakubata ndakati wo. Kana ndawa ndeyekuti zviite mushe ndekudaira kwandakaita. Ndimi. Handidi kusiya pandakataura ka. Zvikanzi aiwa mukawa hazvinake. Ndobva ndakwira ndiye mumotokari. Mwana uya ndakamungomusiya ari panze panapa akatezara wopinza mudziyo. Ndokubva zvadii zvapera. Iye mwana waLois kawa. Ndokubva ndaenda kusvika uko masvondo yangu mangani? Matatu. Handiti ndakauya svondo yakati yapera iyo nomusi womande. Kutobva ikoko. Ndichibva ikoko guru uku guru uku. Ndiko takagara. Maidye ikoko? Eh? Maidye? Ah, sadza taibikirwa. Oh, maibikirwa. Aiwa, kudya. Eh. Aiwa. Maibatwa zvakanaka. Aiwa, vaitibata. Ah, ko makadzokerei ngadai makagara ka ikoko? Ah. Sinonga kuzobika mega panapa sambuyo futi. Ini ndakati kwazvino chitarisai. Eh. Mese umu ndakanga ndajara kamu ndichimulima umu. Eh, eh. Mese umu ndichimulima umu tarisai. Eh. Eh? Atezvara angu ira ndakarunde. Eh. Ndakuziya. Ndakarunde ndatezvara vangu. Eh, ndizvo. Makuona bvunza ya mese umu nderima. Munorima eh. Ndairima mese umu. Mese umu. Kusvika pandakahwara iwaya yaane makore maviri. Makumbo aya. Kudzimbiwa ndakahwara. Iyeyo wamunondibvunza iyeyo kana kuonana naye kana kumuona kana kundu ayo. Kana. Kana kana. Uye hanzvadzi yangu avo ndevaziya vaya. Eyo eh. Luther uyu. Eh. Eh, all right. Hanzvadzi vangu vaya. Uri kuvaziva. Ndivaziva. Ava. Ndivai vanhu ava vaiva pamusha panapa ndevaiona ini. Eh. Vachikudongorerai eh. Kusvikira iye zvino. Kudai apa handifambi. Kana mukabvunza muzukuru wangu kuti ava vanoenda kupi ava? Vanokutaura. Kutsima handiende, mvura ndoita. Munotochererwa. Nezviduku-duku. Handiendi. Saka ikoko vakangokutorai kungonoti huyai mumbogara kunoku chete? Uku? Eh. Mainzi chii ikoko? Takanga takagarisiwa isi hatina hatina kutauriwa kaisu. Eh. Hatina kuzotauriwa kuti zvanga takakugarisirei ndezvakati. Oh. Takangonzi munobuda musi takabvunza musi umwe ndakati kona imi Eh. kuti tinobudawo rini ari mupurisa. Eh. Iyo mabhurako acho. Ai mapurisa ai akari mapurisa ekuHarare. Eh. Vakati ah hamusati magadzirirwa kubuda. Chimbogarai. Hamusi kudya here? Ndakati ah ini ndakadaira. Abiya vangu vandaiva navo havana kudaira. Ndakati kudya tiri kudya. Zvikanzi muri kudya kuma nguva wai. Ndikati masikati zvatikasvika masikati. Ino nguva inotenga takunwa tii. Rikazopfuura pariri pai rikazodai tenga takudya sadza. Kuma4 ndekwatisangazopiwa nokuti tinenge tapiwa kaviri time imwe chete. All right. Ya. Zvikanzi wo. Ndikati ndanga ndichifunga kuti gogo muri kugara nenzara ndikati aiwa. Hatiri kukunyeperai. Kana kuti titi hurumende iri kutinyima kudya. Aiwa. Kudya kuri kuitwa ma vari kuita chinji chinji. Tii hatidye nemuriwo taidya nenyama chete. Oh. Manzo nditaure zvino ndezvamunondibvunza. Eh. Ini handina kana zvi aya. Hakuna zvavaimbokuvhunzai ikoko here zvaikubhohwai kuti aa kunondivhunzawo inini Ndine 2 years ndisingaone mukomana uyu, havanga vasingakubvunzei nezvemukomana? Ah, vakandibvunza kamwe chete. Oh. Vakati muzukuru wenyu here? Ndikati muzukuru. Zvikanzi mwana womwana wangu. Zvikanzi ko iye haai kuuya kumba kwenyu? Ndakati makore aya kubvira paakabva kujeri akasvika zveshuwa, paakabva kujeri akauya akasvikira akandowandigira. Ndikati wauya wapedza jeri? Akati ndagura, zvino handichaita. Ndikati wagura? Kana wagura svibira pasi. Zvikanzi chokwadi tu ndizvaakandiita. Ndipandakataura naye kubvira ipapo makore maviri aya kana kumuona zvangu vadikani. Chokwadi handina. Ndobva yatopera nyaya iyoyo? Ee, handina kuonana naye kusvikira iyezvi iyezvi tano tamu nezvimwe. Tamu nezvimwe, eh. Handina kuonana naye. Asi izvo makazozvinzwa kuti akabatwa nemapurisa? Eh, Shoko rakasvika? Eh? Ndati shoko rakasvika here kuti akabatwa zvinezvi anymore? Akabatwa? Eh. Makamubata? Aiwa, handisi ndakamubata. Aiwa. Mapurisa ndo akamubata. Kana nemi ndimi muri kusipane kwacho. Eh. Kana makabata makaita basa. Kana makabata makaita basa. Handiye kanya kuti ndasvipira chikomba pasi, handichaite futi achitaura nemi. Achitaura nemi kupedzesera. Eh. Zvinozoenda. Ah, aiwa, zvino ayo. Ah, ina kana kuonana naye izvozvi. Iyezvi kana kufa kwanga ndichiita, dai ndatofa, ndaifa ndisina kuonana naye. Kana iye asina kuonana neni, handina kuonana. Makore 2 akabva kuti da handionani naye. Hameno iwo unhu hwacho ihwo hwaazoita imimo mwana wemwana wenyu, mwana waFresha kwa ane unhu uyu akahutora kupi huku huku hwezvaazomusungisa nhasi zvaakambo hanti muri kupupura kuti akamboenda kujeri akazodzoka akati ndapfira handichazviita. Iwo unhu ihwoyu hunogara huchimupinza mujeri Ameno. akahutora kupi? Ameno kana kuti kumusha kwavo, ameno ndoruzika kumusha kwavo. Kumusha kwavo. Ini ndiri soko futi kai, amai yangu inzou uku. Wamai ndo nzou, imi muri soko? Ini ndiri soko, asi handizive kwaakautora. Nai. Ina hanzvadzi dzangu hapana iya akaita umambara manza hanzvadzi dzangu. Muri Hapana. Muri muroorwawo muno? Muroorwa ini. Eh. Izvozvi kana kudai kusvikira munyaya nyaya kupibvunziwa izvozvi inyaya yekuroorewa, dai ndanga ndisina kuroorewa ndinga ndisingazviwani. Makamadakana wafa wanaka. Aiwa, Asi iwo dai ndakaziva kuti vanhu ava nderudzi wavo. Aiwa. Mwari chaivo. This time havailuma zvokutaura kuri kuita mazuva ano kuti ha dai vakatanga kukunyengai kukutsvetsvai panyowani mairamba. Pasvo chokwadi, aiwa. Na tinonzwa kuti naiye mwana wenyu Fresha, baba vake vakatsakatikira kujeri. Aba vakafura kujeri. Hanzi vaive neunhu hwofutiwo hwavakabva nawo kwamuri kuti kumusha kwavo iko. Zvinokudzimbai zvakadii kuti mwana wenyu otsakatikira mujeri, muzukuru iye zvinezvi futi? Aiwa, never mind. Ambuya vataura chirungu. A chirungu chinotsva wena. Aiwa, tinotenda. Asiwo imimi semuroorwa makura kamuma zvimwe zvinhu munezenge maakuzviziva kuti iwo musha mana wafa wanaka umu. Pamwe mune zvimwe zvinhu zvamunoziva zvisina kumira zvakanaka zvaakusumudza mhepo kuvana ivava kuti vazodai. Aiwa, ine pandakauya handina chandakanzwa. Hapana. Kana vakaita vakaita ndisati ndarorewa. Eh. Kana vakaita ndisati ndarorewa, vakaita zvino handizvizivi kana kuzvinzwa. Aiwa, handina, handidi kutaura makuwa, kubatsanidza makuwa kuti Eh, eh. kuti nyaya ndikuti inake. Inake. Ah, ah, Itapire. Alright. Imo musi wacho wamakatorwa nemapurisa panapa, pane midziyo yenyu yavakatora here? Aiwa, havana. Havana? Aiwa, havana. Ei, vanhu kunyepa. Eh, uwo upfuwo ukuona, upfuwo Uri pasi apo, wataita uye ndakaupiwa nemupurisa, musoja, mapurisa vakandipa kadhi bokuti mupurisa. Musi wamadzoka iwo? Musi watadzoka. Musi wamadzoka, Wakabuda iwoyo. Tikanzi, "Amai, meende kadya pamabva panapa, kumberi uko munowana zvinhu kusisina." Kusisina. Ndikatambirapo. Iyezve wataika wanga uri mukapu, ndakabata huni. Uwo. Uku huni, uku kapu. Uku kapu. Aiwa. Ah, Vanhu moziva kuti vari kuti chii pa? Handidini kundipa mhosva kuti ndize nditezetambudziwa nemapurisa vachiita, "Amai, takatore chii pano?" Eh, kana umba havana kupinda. Havana kupinda. Vakati mango. Vakasvika vakanhonga mango, vakati, "Amai, ruregerero." Ndakati, "Ko?" Zvikanzi, "Tanhonga mango tisina kukumbira." Ndakati, "Panapa ndezvavaneidiwa. Kana anouya anosvikirawo kumango." Kumango. Ini ndinenge ndichimuona kuziya kuti muenzi uye wadii, watema mango. Watema mango. Ini tema izvo zvinhongai, kana dziripo nhongai. Iwe vapfeka dhishi, vanhonge mango, vadururi motokari. Ndobva vatotemawo. Ndokubva vatema mango dzavo. Ndikati dzimwe dzakaora, dzakanga dzakadonha ikoko. Hapana cha Eh, eh. Manje vanhu hanzi izvo hari dzambuya dzakatorwa nemapurisa. Makuwa, zvurai mubako. Zvurai, zvurai idzo, madziona hari idzo? Ndikudziona. Dzakatowa ndeipi? Maona nzvimbo isina hari? Ah, dzirimo dzese, mukomana achanatsopinda. Ndati ndikuudzei ka, ndiriwo makuhwa, ambuya. Aiwa, ndidini kuti ndinga zvakare kundibvunza kuti nai hari, handi takatora hari. Hanzi ambuya vanga vane hari dzakakwidibirwa, dzakatopunzwa nemasoja. Aiwa, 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 havana kana kumbomira kumadziro kwe, vanga vakamira panapa. Zviye izvi vaibvunzisa sokubvunza kwamuri kuita. Ndokwavaibvunzawo. Vakati, "Taona nhingi, handiti kwakambonge kuitiwa manhingi amaprofita profita?" Vakati, ndakati, "Aa, regai ndikuvhurirei hari dzeshe Hanzi maprofita ari kuti chii? Hmm? Hanzi maprofita ari kuti kudii? Maprofitika, maprofitika. Eh. Kunyepera nyepera kakuti hanzi amai ava vane nhingi, vane machira. Kuwo kuchirehwa imimi? Nchirehwa inini. Ndakati ini machira andinawo arumba, mune machira 4 machena. Rimwe ndakaripiwa naapostori uku, vakareva vapostori ka. Vakati, "Zvirai rokufiwa kwamaitiwa nani nemwana wenyu." Aya mamwe machira aya ndakatengewa nevachi nevazukuru. Ndivakandipa machira maviri aya. Ko machira acho yandaziita acho machira acho ndi ndokubva ndakaburitsa zvacho pakarepo, ndipakabuda zvamundikubvunza. Ai, havana Vanhu We vanhu we. Ndati ndikuudzei Angesa kana vedu we. Kuhurumende kune makuwowo here? Ah, kuhurumende hakuna zvakabuda. Vanhu ndo vaingotaura izvonza. Izvozvo mukavanzwa vachikutaurira, itai regai kunyepa. Taurai muchisiyidzira, inda munetaura zvamusina kuona. Kwavasina kuswera, ndokutaura kwamazuva ano. Vakambosvika kuno? Havana zvezandaita izvi. Aiwa, handidi kuda haridzo. Madziona hari? Dzirimo, dzakatorongwa zvakanaka. Idzo kocha vakatora hari dzavakatora, vakapunza manhingi masoja ndedzi. Hanzika iwo maprofita iwayo, handi mataura zvekuti vaiti mune machira? Vaitaurawo zvekare zvekuti hanzi ivava ndo vane mushonga wekuti Anymore asabatwe. Makainzwawo nyaya iyi? Ah. Zvino imimi, pane mushonga wekusabatwa? Ndikubvunza ichi. Eh. Imi ndimi munezwisisa pane mushonga wekusabatwa here? Isi ndosaka tatoti isusu tiri vana vadiki. Regai titenda kuna ambuya kana uriko ndiupuhwowo. Eh. Ukandinyebera kudaro matadza. Ndiende aiwa ndauya nemashoko andati ambuya. Handimaona kuti vakauya vachiti maprofita aya ari kuti ari kuti zvakati zvakati zvakati. Ndo nyaya imwe chete yatangoti ah rega tinoti mapurisa haazotiudza. Tati regai tinobvunza ambuya. Zvinozopera. Ai ah kundichavhunzei ipapo. Ini ah dai ndichigara nevanhu eh. nenzi unenge uchikurukuriwa zvino handigare nevanhu mm. vakomana mm. Asi uko makuona kuine munhu kui uyu eh, blessing eh, pauya kuzokudaidzaiyo ah. Iyi ndatomubvunza kuti ko vandisheedza ndiyani zvikanzi aiwa huyai mune vaonera ikoko mm. ndekupindura kwaita mwana eh. Zvino ndepandati ah, ah. Kupindura kuri kuita kunenge vanhu vaiuya Alright. Ukataura anzi uyai muzvionere kuno mm. Zvimwe zvamunombotaurirwa nevanhu zvamunonyeperwa sezvakaita nemapurisa iwaya zvamunonyeperwa ndezvokuti vanokunyeperai kuti chii imimi? Aiwa, handina chandinyeperwa. Hmm. Mapurisa hapana chavakaninyepera, ndizvozvo chete zvavakabvunza izvo. Hmm. Zvino ah, mapurisa ari ngouya nezvakataurwa ka nemaprofita ndizvo andiri kutaura zvimwe zvinonyepwa nemaprofita kana nen'anga vachinyepera imi ndezvekuti zvinuka zvakashaika eh. Ah, mamwe manyepo ekupedzisira andakungovhunza ndobva ndazoenda kunotema hangu mengo nekuona hari dzimwe dziri mumba e, anga ari ekuti anga ari ekuti hanzi makati kana anymore mukamubata musauye naye kwandiri ndobva ndafira tu ee apo ndakadaro ah. ini ndiri kufa mm. mukangouya naye chete mm. ah. Kana pano mune zebatiza ndipo handidi. Wotse musingade kuti mumuone muzukuru wenyu? Handidiwo. Akaramba kuonekwa neni. Akakutadzirai? Ndezvamunondibvunza izvozvo mati ndiite sei manje mati aiwa ah. Tanga tingoti kamakuhwa aya ari kutaurwa nevanhu makuhwa evanhu vacho vanetaura ndanani vandetaura navo mapurisa vakandi Iwe muzukuru warumangu, ini pano ndichatama. Wanzo? Asi izvo ndakataura chokwadi kumapurisa. Mapurisa ndakataura. Chokwadi. Vakati hatiuye naye kuno tinoenda naye kamukanda kuHarare. Mhm. Ndizvo vakandiita mapurisa. Ende ndozvavakatoita futi. Ndozvavakataura futi ka? Eh, ndozvavakataura ndozvavakatoita vakatomukanda kuHarare. Ndakati kana dai kana dai rufu rwake ngaarege kuuya pano. Mm. Kupi umu. Mm. Ah, kana kuinhinginika imba yacho yakareya mhene zvayo. Mm. Ndakadaro. Chokwadi. Izvo ndakataura. Makataura. Iyoyo shoko ndakataura asi yese mazhinji aya. Eh. Aiwa ndinopa. Ese mamwe aya ndinotaura. Asi ayo iro ndakataura. Ndakati asauye pano. Dziri bundu rekurwadziwa nezviito zvake. Ambouya pano futi. Mm. Tinozvinzwisisa nevese vatiri kutaura hama dzenyu vari kurwadziwa nezviito zvake zvaakaita nekusvibisa zita rekwazvitsva irori vanhu vari zita eh. Vana ava vakamborambiwa kutohwa zvitupa vana ava vakamborambiwa kutora mm, nhingi mabheti eh. Vakaramba vana vangu vese vakaramba asi ini ndikazosumuka mm. nevamwe vachiti munebatiwa imimi mm. munebatiwa imi nevana vanokubatisai avo. Vakazoita ruregerero ndikazi ndakavaturisa zvitupa ini kuguruve pachikoro nemabheti asi nhasi vana ava vakuita uyanga hwakadai. Vana vanogumbura, vana vanogumbura ambuya. Unenge uchiti kauri kuita zvakanaka kuti upe vana chipauro vave nemabirth certificate zviite zvakanaka, ivo nhasi ndowozosvibisa zita kudai. Zvino imimi semuroorwa munenge muchiitirwa makuhwa kudai, taurai neni ndini mukanya, munenge muchida kuripirwa sei kuti mwoyo wenyu uchenu uchene nezvamunonyeperwa nevanhu? Mune mwana sahwira wake waanokurukurira kuti uchiona zvakadai mukanya wee e, wafa wanaka. Inini ndiri panapa zvandinoitiswa zvese hanti ipapa apa muzukuru wenyu ndiye akanoti mugariswe mumapurisa masvondo aya wamakatoresa chitupa matatu kusiya imba yenyu chibage hamuna kuzosakura hamuna kuzorima muminda yenyu munoda kuripirwa sei? Ndiripwa sei apa ndinezvei kana ndararama ndikararama ipopa Ndinodyei apa ndinodyei ndinodyei hapana chokwadi chabuda musodzi mukukutu nomunyoro nepamusako papa kana kwakati kwanda kwandaingiwa nomuzukuru wangu uku hakuna chiriko uku tubaho twacho takawondoroka tubaho tacho uku twakaondoroka ndinodyei ini kundipa nhamo iyi kundipa nhamo mbiri Ah. Eh, mungadai makazvirimira musina mbonochengetwa kumapurisa ikoko pese ngadai pakasakurwa. Ko vainditakurire vainditakurirei hapana chavainditakurira asi vakauya moto ikamira apa Munoziva muzukuru wenyu eh, muzukuru wangu chokwadi mwana womwana wangu Makavarera hee ndakavarera kusvika nguva yakati tikazoparadzana taparadzana futi vakazonikurirawo ndakavarera zvino apa hatisisipo panzvimbo imwe chete takaparadzana ini ndiri kugara ndega ivo vanogara kana kuvaona makore maviri. Ah, muregererei muzukuru wenyu chakamuwana chakamuwanawo. Chokwadi takumbira muregererei kuti Zvichazonyoronoka here? Zvichanyoronoka here? Ah, ndopanozotaurwa nevakuru ka kuti nhumbu muroi inozvara mapenzi. Paunenge usingafungidzire kuti vana vachazo vachazopedzisira vakuita zvavakadai zvinosvibisa zita rekwazvisa kwese kwawafamba harichataurike manje ukatotaura kuti uri wekwazvitsa wakutonzi ah uri mhondi kwazvo haachadiwa nevamwe haachadiwa nevamwe wekwazvitsa wamhondi Saka zvoreva kuti vanhu vakagara vachivaramba kare vanga vari right nepamusaka pekuti eh, vaiti vasiyei vakadaro nokuti vanhu ava unhu hwavo hauna kunaka. Aiwa inini ndatenda Soko kuti mawana mukana wekungokurukurawo neni zviri pamwoyo penyu. Sekutaura kwamuri kuita kuti vashoma vanouya pano vachitaurawo nemi munozvigarira mega tamboonawo mukana wekungokurukurawo. Hapana anouya pano. Hapana anouya pano. Yeah. Hapana anouya. Aiwa ndinoda kukutendai e, uye tichitenda Mwari e, nevadzimu venyu vakuchengetai. Vashoma vamakakura navo vachiripo izvozvi pane achiriko here? Ah, hapana. Hapana. Mwari anokudai ka imi. Kusvika pana apa muchiri vapenyu ezvo makona zvizukuru zvezvizukuru zvezvizukuru zvimwe zvichikuonesai nhamo asi Mwari akuchengetai ndiye muridzi weupenyu ka zvinoratidza kuti anokudai. Isu tiri kutendawo kuti matendawo kuti tingoitawo hurukuro nesuwo tiri ana mukanya zvedu asi tiri pahutorwa hwedu nokuti hatizivani hatina kukura tese asi ndiri mukanya wehwedza. Tinoda kukutendai ambuya. Tinokutendai. Tinotenda mwene wazvo. Eh. Tichadzokera kwedu uku musarewo zvakanaka. Aiwa. Eh. Ini ndosara zvakanaka ndiri pakati pana. Pamwe muchazinzwa kuti ndafa. Aiwa izvo izvo ndaku ah muko muno muchiripo ka musikana ari kutofamba ega so. Ah. Pamwe ndindototanga mukauya kurufu rwangu. Mazuva ano kaisi tisi taakutopera ambuya. Aiwa. Eh. Mukanga mudidzikama chete munerarama. Zvino mukasadzikama. Mudzikame. Kudzikama ndokupi kuwa eh, kusataura taura here kana kuti eh. kudzikama kuita sei nhai ambuya? Kudzikama munegarikika. Eh. Mukazvidzikamisa. Ah, munerarama. Mukutaura kudzikama kwachihure hure here kana kuti taura ini nambuya handiti nhasi ndawana ndasvika pakurayirwaka ambuya vaseka zvavo. Ah, orit kekupedzisira upenyu hwamazuva ano hwasiyana sei nehwakare hwamakararama imi hondo isati yauya? Takangorarama wese hatina kuuziva mapenyu wacho isu kuti tararama chiruzvi takangoraramawo zvakadaro. Hapasina kana minzi kana kutsvagirira kuti izvi. Aiwa hapana. Takangorarama. Kurara kuchena kuita kulima kumunda uchidya. Ndizvozvo ndokurarama kwatakaita isu. Takararamiswa nokudya. Hapana chimwe chatakaita. Ya ah hakuna kuna. Ko iye mukomana wenyu makasangana naye kupiko? Makazomubvuma ambofamba kwanzi kare munhu aipera bhutsu kaachifambira musikana. Eh baba. Eh. Aiwa ndazviona. Apa makatora nguva yakadii musati mamubvuma iye murume wenyu? Upi? Varume enyu kaimi. Varume vangu ini. Eh. Kare kwai kwai kwaikonzewa zviri kuita zvino here? Eh. Ah, ah. Kwakare kwaikonzewa nomutemo kutokonza ndakuda wandida. Kusiriko ako kaverevere kwazvinoko. Ah, ah, kwa ah. Ukazino ndo kaakaverevere. Kazvino kaverevere ka. Manje kare aiwa kwangu usina izvo. Kwakusina. Kwanga kuchikonzewa straight. Straight. Yeah. Eh, saka mukomana aiita sei makare kare iwayo kana akudai akudai sezvakaita zvitsvaiva? Ah. Vakatumira nhume kuna Asawira. Eh, kuna Asawira. Ndobva mamboti handidi. Eh, ndakamboti handidi eh. Eh. Mamboti handidi. Ndikaziti aiwa ndinida. Eh. Ai makamaona paita zvemukomana kapa. Eh. Eh. Zvine zvine zvanzi nambuya kaverevere vanhu vangoita zvavo vari vaviri. Mazuva ano kwava nemaWhatsApp kaunongoti yes kanjani uya nemafoni edu iwaya. Ndiri kunzwa muchitaura chirungu apo nepapapo. Kuchikoro makaita sabhu chii kana standard? Handina kudzidza kana sabhi iyi kana sabhi ipiko handina kumbodzidza. Handina. Andanzwa kaka chirungu kachibuda apa. Ah, chirungu ichocho. Eh. Ah, kutaurawo chete. Kutaurawo chete. Asi kana ndichikuonai ka mbuya, muchandiregera muzukuru wacho anowanza. Unoratidza kuti pausikana hwenyu makanaka. Vakomana vaita kurwirana. Ah, kurwirana che. Imimi ka? Uyu ngave wangu. Ayo. Eh. Aiwa tino aiwa tinotenda. Pavazukuru venyu ndiani wamunoda stereki? Ko ndichiri navo vari kupi? Ameno ka vangogara mama navo. Handina vazukuru. Hamuna vazukuru. Ndegara ndega pano. Ndokugara ndega ndikagumina kana ndikawa ndetozvimutsa. Kana ndikawa ndetozvimutsa. Zvino Naiva Tembo. Mhuri yeZimbabwe, aiwa, vatariri veSly Media TV, ndivo ambuya Zvitsva vandanga tichitaura navo, vanga vachitaurwa manyepo ekunzi hari dzavo dzakatorwa nemapurisa, dzakapfuriwa. Ndo vatatauya kunoku kuti tizobvunza kuti ichokwadi here ambuya. Ambuya vati hapana, hari dzese dziri mumba umu. Hari dzaambuya dziripo pano paZvitsva. Tiri masabhuku Vheremu, tiri mumaraini maVheremu, machief Chipuriro, makansela Chipuriro, tirimo munomu. Zita ndinonzi Sylvester Tapfumanei, ndakamirira mukomana ari pakamera anonzi Tatenda Mapiri. Aiwa, isusu kuno kwaVheremu kuGuruve tinoti chisarai.